We wazwe ukurumidze udzoka zvakaoma kwana hino uyu unonge buwa rendande akaenda apetuke zvekumhanya kuite buwe rendande chaiko Mai. Anhu we mamuka era anhu we. Mamuka ndikati ndimukire mangwana ndano Christmas box mai vai. Watondifungisa wena. Christmas box. Maviwe. Mavi. Utenge chingwa mwanangu we. Chemustoro. Akomana we chinodhondazwa akomana chirunditemese musoro. Usakanganwe mazanda. Honde wazwa nedhiringi pamusoro majari narunditise zeyapo mutuna zvakadai unondotenga motipawo musoro kuti ngari unondotenga tiri Christmas box kupe mama Iva mavi chenji kasara tenge majigi mwanangu we rumba kupema ukaona tichiye kudai kupema chingwa cho herene handi weere une murume uri South Africa chipo akaenda akambopetuka nai we sopetuka bawe kuite gumo rei sopetuka itidiko ikambotipe gombo anangu zikuru dzovhurwa one chekuita mwanangu hino pano tovhunduke kusasikwa sitakanuna bundo kudai ndipe gombo ndimbosakura kurima ndo kwangu kurima ndo kwangu wena ndingarairwa rekande ndasiya ndaise nyemba dzangu pamoto nyemba ne Christmas ye ndiko zvenditaura zvoti baba akasoenda kune chiro mai we kutoti ndikaoneka mari ndoiteke school anoi nemabhuku anoi regera ndiende honde ufambe mushe wena we unandodipawo tumapisi hamba kahle kwechingwa unondodipawo hamba kahle ndiyabonga Ndane zvizacho. Mai we. Une diko ere mwana we? Une diko? Une diko ere? Ndozvimadaizira. Ngati sauti ne airtime. Chese chandinodaidzira ngechekuti anhu azwe. Une diko erewo? Ndinokubachadza manje. Ndinokubachadza wazvizwa. Ndati chinyi? Anoti airtime ne sauti. Saka chero chese chaunozwa mbuya achidaidzira anhu asvika handicho chandakutuma ba wazwa Tamuka seiko maivhayapo vamuka ere tamuka ndinokubachadza izvozvizvi ungatore chingwa chimwe basipo papa zvadizve nekisimusi iyi mwana kuti ndamutuma kuti tore chingwa 4 anhu anosvika akomana enotenge chimwe enotenge chimwe chingwa izvozvizvi ndati chingwa 4 nemadrinki 3 manya ungaine chingwa chimwe chete unofunga kuti anhu anoguta ere anhu anofamba nenyika iwo yaya anonga achidorya muzukuru uya iwe uya kasikira